Pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura pamusoro pemunyama unouya nekusarova makuva kana kusaita magadziro. Zvinombofamba sei kusvika tiite munyama wekuti kana tikafamba tinenge takuudzwa kunzi baba vako havasati vagadzirwa vanoda kugadzirwa, pane vabereki vanoda kugadzirwa, mukati memhuri kati memusha wenyu mune guva rinoda kutambwa. Zvinombofamba sei? Ndiyo nhaurwa yatoda kuti titaure muzuva ranhasi, munyama unouya nekusarova makuva kana kusaita magadziro. Ngatipinde panhaurwa yekutanga. Takataura tikati kana munhu achinge ashayika anoenda kumatare ari kumusoro kumatenga. Kana akaenda kumatare ari kumusoro kumatenga anotambirwa kana kusatambirwa. Kana achinge atambirwa zvakureva kuti vakumirira kuti munhu iyeye achibikirwa doro. Kana abikirwa doro achikwanisa kutamba matare ari kumatenga kana kunopinda achitaura mumatare ari kumatenga. Munhu anokwanisa kutamba dare anenge ari samusha, musharukwa, munhu anenge asiya mhuri. Kana munhu akafa asina kusiya mhuri, munhu iyeye chero akasadzorwa hapana dambudziko riripo nokuti haana kusiya mhuri. Munhu watinoitira doro, watinodzora, munhu anenge asiya mhuri. Munhu akafa achiri mudiki, munhu iyeye haana dare raanotungamira kumatenga. Hazvinei nekuti munhu iyeye adzorwe, abikirwe doro, nekuti haana kusiya mhuri, haakwanisi kudzoka semudzimu. Asi kana munhu asiya mhuri anokwanisa kutungamirira dare rake nekuti ava musharukwa anenge akasiya mhuri, saka anokwanisa kutungamirira dare rake kumatenga. Munhu iyeye anenge akasiya mhuri akamirira kuti atungamire dare rake nekutaurawo, ndinowanzoshandisa inzwi rechirungu rokuti participate mumatare ari kumatenga. Kana kuti hazvingotangi nekuti pamunyama kuti hatina kubikira baba doro rokuvadzora mukati memusha, hatingotangi nokuwana munyama. Vamwe tinogona kugara kwemakore nemakore munyama iwoyo usati wauya. Nemhaka yei? Chekutanga ndechekuti nhaurwa yekudzora munhu inonanga munhu mumwe chete, inotanga yakananga munhu mumwe chete, haitangi yakananga vanhu vese, inotanga yakananga munhu mumwe chete. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti kana munhu achida kudzorwa anenge ane munhu waanenge achida kuti amudzore, zvekuti kazhinji tinogona kuda kuita madoro kana doro rokudzora munhu, doro iroro richikona kusvika tazviramwa. Pachikwetika zvinoitika ndezvekuti munhu anenge achidiwa nemufi anogona kuve achiri mudiki, asingakwanisi kutungamirira kana kumira pachirongwa ichi chokudzora mufi. Zvinoitika izvozvo. Asi kune dzimwe nzvimbo mufi anogona kungotenda zvake kuti doro iroro riitwe. Asi kana kuri kuya kunodirwa mbudzi inogona kuramba kusvika yadirwa nemucheche iyeye, nemudiki iyeye, nemwana iyeye, ndiko kuti mbudzi iyo tizonzi mbudzi iya yakazotenda. Saka tiri kuti nhau yekudzora mufi inonanga munhu mumwe chete, inotanga yakananga munhu mumwe chete. Kana munhu uyu ari munhu mukuru, zvinogona kuti haasati ava nezvikwanisiro, matare anondozvinzwisisa izvozvo kuti ngatibetserei muzukuru aite zvikwanisiro atungamirire kana kuti apinde munhaurwa yokudzora mufi, nekuti inotanga yakananga munhu mumwe chete. Kana munhu mumwe chete iyo, apa ndiri kuda kutsanangura kuti panogona kutora nguva nhaurwa iyi isati yanetsa, nekuti matare ane zvaanenge akamirira. Regai munzwisise panhaurwa yematare ari kumusoro
kumatenga. Matare aya ari very patient. Akasiyana nesu vanhu tinopererwa nenguva, ivo havapererwi nenguva. Saka vanogona kumirira kusvika zvavanoda, atingati maconditions avanoda aitwa fulfilled, azadzisika, chirongwa ichocho chozoendera mberi. Ngatiti toti isu dare iri rananga munhu mukuru ava nezvinhu zvake asi asati apepuka. Aringotangi zvekare nokupa munyama. Ndo patinoda kutaura kuti mukaona makuwana munyama wekuti hamuna kudzora baba, hazvina kutanga nhasi, zvinenge zvabva kure. Nekuti tinotanga kana tasvika panguva yayo kuti munhu anofanirwa kuve kati ari kudiwa akanangwa nematare aya ekumatenga. Tikasvika pakuti ane zvikwanisiro, anokwanisa kuzviita, asi haasi kuzviita. Zvinotanga, anotanga kuudzwa nekumakope nehope, ndidzo dzinotanga kumuudza kuti panodiwa kudzora baba, panodiwa kudzora musharukwa, panodiwa kana kudzora mbuya, panodiwa kana kudzora sekuru, panodiwa kana kudzora mai. Zvinotanga nekuhope, atinoti makope. Unogona kutanga kurota mubereki wako akashayika, uchimuona sekuti ari kurwara. Ndipo pazvinogona kutangira ipapo. Kuona baba vakashayika, vakaondoroka, vachitaridza kuti havana kusimba. Nhaurwa iripo ndeyekuti vari kuda kudzorwa. Ndiyo nhaurwa iripo. Hapana zvimwe. Vari kutaura newe kuti vari kuda kudzorwa. Ndiko kwazvinowanzotangira ikoko kumakope. Mamwe makope atinosanganzana nawo ekuti munhu ari kuda kudzorwa, tinogona kungosanganzana tichibata chimumera, kana tichiona zviyo, kana zviri kutaridza doro, kana kuona doro ramazuva ano. Ukaona pamwe uchitenga masikadhi, zviri kutaridza kuti pane doro riri kudiwa, hazvisati zvasvika pastage, pachikamu chatinoti chakaipa. Ngatibvei ipapo, ngatitisvika ipa kuti stage yekutanga iyi yatingati iri very calm, yapfuura, takuenda pane chimwe chikamu. Tinogona kusanganidzana nehope dzekuti tinorota tiri parufu rwomubereki iye akafa kare. Vazhinji vanouya vachinibvunza hope idzodzo, ndisati ndadarika ipapo, rega ndikudiga chimwe chinhu nekukasira. Veduwe, ndinodudzira hope dzakati wandei. Saka hope dzedu kana tichidziwisa zviya ngadzive dziri pfupi. Nokuti ndinomanyira kunodudzira hope dzandinoona kuti ipfupi. Dzimwe unozovhura wona dzakarebesa, apa une vanhu pamwe ndinogona kumuka nemamessages anenge akawanda. Tinongoti tibetserane ipapo. Zvekare hope tinodudzira makuseni, hatidudziri hope manheru. Vamwe vanozouya manheru achiti sekuru ndine hope dzandakarota. Mutemo, murayiro wehope dzinodudzirwa makuseni. Uyewo ndinokumbirisa kuti hope kana muda kuti tidudzire ngadziuye dziri pfupi. Tiri kutaura nhaurwa yehope yekuti chikamu chinotevera ndati unorota mubereki wako akashaya, uri parufu rwomubereki, kana uchida rufu rwomubereki wako akashaya, kati akashayika. Chikamu chiri kutaurwa ipapo ndechekuti mubereki uyu hasati adzorwa. Vari kuda kuti mubereki uyu ari kuda kuti adzorwe. Kutaura kwematare anenge achitaura nesu, achitiudza kuti panodiwa kuti mufi uyu, mubereki uyu adzorwe. Ndo zvimwe zvinoitika panhaurwa yekudzora mufi. Tine hope dzakasiyana siyana, handingapedzi dzangu dzose dzinotaura kuti mubereki ari kuda kudzorwa. Tine chikamu chinotevera hope, ndicho chikamu chinenge chine munyama, chikamu chinozouya nemunyama, chikamu chinotevera hope. Asi munyama uyu hautangi uri munyama mukuru. Munyama uyu hautangi uri munyama unonetsa. Unotanga uri munyama unenge uchiita sekungoti shunya kana sekungoti mutsa kuti tifambe, tibvunze, tizviwane. Zvonzi aiwa, pari kudiwa kuti mubereki wako ari kuda kuti adzorwe. Ini tiri kutaurawo nezvikamu zvandakasanganzana nazvo kuzosvika pakuziva kuti vabereki vanoda kudzorwa. Ndikazoita magadziro kurova guva,
ndakaisa mari yangu ndiri 1, vanhu vakazouya kuzongoungana, asi ndakabisa mombe yababa, ndikabisa mombe yamai kunodana hanzvadzi dzavo kuti dziuye dzitungamirire nhaurwa iyoyo yedoro. Iri mari yangu kuunganidza vanhu. Ndasanganisana nezvimwe zvikamu zvandakasvika pazviri ndikaona kuti apa, asi ndambokura. Funga kuti unenge wambofamba usina chinokunetsa, asi wozongosvika pane chimwe chikamu. After about more than 10 years, vabereki vasina kudzorwa. Panenge pane zvinenge zvichinetsa mumuri. Asi after more than 10 years, ndakazongosanganisana nenhau yekuti ndakaita more than 16 months ndisingahori, pasina pay iri kuuya. Kusvika ndafamba ndikazvibata zvikanzi panodiwa doro kuti ubikire mai nababa doro. Mwedzi wandakazvibata izvozvo zvichitaurwa, ndichiudzwa tichita zvatinongoitawo zvidiki diki, mari yangu ye16 months yakabva yauya kamwe chete. Ndikabva ndananga kunhaurwa yekunodzora vabereki. Saka tinogona kusangana nemwe minyama inorwadza kana iri nhaurwa yekudzora vabereki. Kana wasanganidzana nenhaurwa yekuti dare riri kuti panoda kuti vabereki vadzorwe, pasina zvimwe zvinogona kukonesa, isa mari yako imomo munhaurwa iyoyo, zvinokutungamirira nekukomborera mangwana. Ndo nhaurwa yekudzora. Saka tine minyama yatinosanganidzana nayo, inogona kuve kumabasa, kumishando yatinge tinayo. Unogona kungoona zvinhu zvako kana uchitengesa zvinhu zvisingachatengwi, matambudziko kubirwa, zvinhu zvakungowanda. Chimbotarisa kuti nhaurwa dzemakuva dzinofamba sei. Handisi kuti ndidzo mhepo dzega. Apa ndakanangana nemhepo inouya nekusarova makuva, kuti mhepo inogona kutanga yakanangana nemunhu 1. Munhu mumwe chete ndiye anogona kutanga akanangwa kana tine matambudziko, asi zozopararira. Zvinogona kuzopararira izvozvo mumuri. Kana matare akatsamwa zvekare, zvinogona kupararira kusvika kunonetsa kune iye akaomesa musoro. Ndakazoona kuti vazhinji vedu, kunyanya kuchiKristu, tingabvunza kuti koma Kristu asingarovi makuva anozvita sei. Ndinoda kuzoibata nhaurwa iyoyo muchirongwa chinotevera, kuti maKristu vakazvifambira vakazvibata, asi vava neimwe nzira yavava kuita kuzama kurerutsa dambudziko rokusarova makuva, nokuti vakafa vanoda kurangarirwa. Tinovadzora. Tine zvakawanda zvimwe zvinoitwa zvandakaona zvichitwawo nemaKristu akavanda, asi nhaurwa iri yekuti vari kuda kurerutsa dambudziko revafi. Kune matambudziko evafi anouya mukati meupenyu hwedu. Vafi vanoda kuti vaitirwe zvinhu zvavo. Muchirongwa chinotevera ndiri kuda kubata nhaurwa yekuti maKristu akazvita sei kurerutsa dambudziko irori revafi. Nhasi tachasatu tinosanganidzana namatambudziko akasiyana siyana atinogona kuwana, asi hazvingouyi kamwe chete. Ngoti gore rino baba vashayika, gore rinouya. Makore anogona kufamba tisati tasanganidzana nematambudziko aya, asi tinozongofamba pane imwe nguva 10 years 20 years toudzwa nhaurwa yeguva remunhu woshaya kuti munhu akafa kare. Nhaurwa iyi yakubuda nhasi sei? Pamwe vakanga vakangomirira munhu wavanoda kuti akure. Zvinoitika izvozvo, vanomirira munhu wavanoda kuti akure, vanomirira munhu wavanoda kuti awane pfuma, vanomirira situation yavanenge vachida, vakafa havapererwi nenguva. Saka tinogona kusangana nematambudziko akasiyana siyana nenhaurwa yekusarova makuva. Yatenda ndine sekuru wenyu, Sekuru Makoni. Musare zvakanaka. Umuqambisi, the African teacher.